muzvinabhizimusi Wicknell Chivayo aburitsa gakava mushure mekuvimbisa Prayzah mari inosvika $150,000 zvichitevera kushoropodzwa kwaakaitwa mushure mekumurumbidza. Prayzah akanyora tsamba refu paFacebook achirumbidza Chivayo nekumupa maGLE Mercedes Benz maviri matsva. Wicknell avimbisa kupa Prayzah $10 pakomenti yega yega yaakatukwa, of which macomments aakatukwa anosvika 15,000, zvichireva kuti mubayiro waPrayzah wasvika $150,000. Pachirungu tiri kuti Chivayo pledged $10 for every comment on the post, and with over 15,000 comments, Prayzah's reward has reached $150,000. Vamwe varumbidza kubata kwaChivayo, vazhinji vachimushorawo. Vamwe vabvunza kuti sei Chivayo asingakwanise kushandisa upfumi hwake kubatsira varombo, shirikadzi kana nherera instead of kupa vanazvo zvipo zvinodhura izvi. Others suggested he should donate to hospitals or fund essential public services, pointing out Zimbabwe's struggles in healthcare and social welfare. Critics labeled the gesture as wasteful and self-serving, accusing him of seeking public praise rather than meaningful impact. Vatsigiri vaChivayo vati Chivayo ane kodzero yekushandisa mari yake sezvaanoda. The debate has sparked heated discussions about wealth distribution, priorities in philanthropy, and the ethics of public displays of wealth in Zimbabwe's socio-economic context. Muri Zimbabwe, munoiona sei iyi? Ngatisangane mu comment section, and please don't forget to like, share and subscribe.